but dzakaita dzihombe. Ona iyo nechimini change Coca-Cola. Guys, saka nhasi ndiri kumboendeswa kunoona kunonzi kwanzi kune imba yakadisappear. I never believed kuti zvakadero zvingatoitika, but ndadzinoda kuratidza kuti zviriko street inotori neimba yakadisappear muwangu. Ndikati really ndakamboiona panews but ndada kuzvionera ndega, saka ndio patinoda kuenda kunoona panhu pacho. Zviri sei you cannot be in Hwange kana uchiti zvoni asana mbosvika kupi kune imba inonzi yakaita mysteriously disappear. So like I said before, friend yedu yakati aiwa chimbouya kuHwange umboona zvakasiyana siyana, plus ndida kusvitsa kune imba inonzi yakadisappear. Like I said before, ndakamboionawo zveshua document, but I was like are you for real? Andifunga kuti chinhu chakadai chakaitika. Saka patauya panaapawo zveshua tabva taratidzwa zveshua panext apapo ndo pakadisappear. So the other house inenge iri 104, the other one 105, but apachina chinhu. Next house inobva ita 106. Saka kumashure kwamukutoona kwese kufamba baba vachibva uko ndo yanga iri imba iyoyo inonzi yakangoita mysteriously disappear. So ndina my brother vari pano nevamwe vachoni, so vachangotitsanangurira zvavanoziva about this house. Saka kuti vedu change introduce yourself, mongotsanangurira what exactly happened. I'm Xavier Nyati. Ndogara muHwange. J6. Yeah. Apa ndapakapaziva pari neimba. Ndagara from 1979 ndiri muHwange. Ndichichi boys. Ndakazvara 1970. Vose mugodhudhirika ndakaveripo. Pakaveri neng'umba yakave balansa neji ikaringa yoga. And mbeo kwai kuna vanhu vakabuda vakatibudha kana vakapisana kana kwai ndinda nedheni rangu kana ndotaisi kana handiti kwai vakoti vemuka mukupisana vakovha then kobva vewana hapana vawana 0 khomba ani mupavone vakaveri nedheni ndivanga ine ngumba ipo pa. Alright. Saka imi michitsanangura because chavanga vachitaura ichanga chisiri chishona. Saka imi chitsananguraiwo kuti chii chamunoziva pamusoro peimba ine neshona, because iyo language yavanga vachitaura iyo. First it was 1970 what? 76 something. Yeah. Yes, I'm too young, but I was born 1981. Imba ndakakura. Panga neimba ipo pa. So kukura kutoita nyangwa wana baba edu wangari ma foreigners. All people wangari ma foreigners. So iye kubuda pamba munhu angoti maybe maloweni. Ndikuti imba iyi ndiyangu. Kuita kura imba yakabuda isipo apana nyangwa vese unozoti pakabuda pasina imba. Ikatoenda imba. Yes. Right. But I think Persian notice fuchi as well. Kuti panapa as well. Jango shinzi apasina imba yakata mysteriously disappear. Panenge vakutoita zvokutorimwa. Kutoata kuti vanhu havana hawo dhiri nazvo sere kuti ndingatya kuparima kana ndingaita sei. Because ndikuona chibage chitori apo. Kuti pakutorimwa. Yanditi? Yes. Alright. Saka hapana zvimwe futi zvakazomboitika after that. After that hapana. Just because even one way to nama public toilets and ungasanga muzivi. Akina mausiku. Tomorrow morning unangosa nzira chifamba netsoka so. Parisi no. Imagine we are clean now. Awazesika kuti What during nangwe paigara panapa aita basa rekucleana matoilets but hapana imuziva. Yes. Okay. Uchichaisa unongachisa kubasa kwako. But vanofuma zvinhu zvese zvakanaka. Yes, correct. Alright. Yes. Wow, that's something unique. Oh, matoilets amutandaya. Yes, public toilets. Yes. Oh, really? In the port it's a hall. Yes. So zvona izvi toilet. Pamane imba ipo papa. But public toilets ndiye nzvimbo ine kura kuti mukati hamuna matoilets. Ngosangana kwese. Vanhu vanoshandisa matoilets. Yes. Mumba mavo hamuna matoilets. No.
Ava dzimba dzese dziri apa panoenda kushanda for you. Alright, saka pangori nesu mama vakauya vachigara apa manje mwana varonganzwa isu tobava neimba ipapa ngamuvafundisa maita basi awa utovuma mafuti zikuchepa here. So Collier right now so ngompa pension akangodzi pension yangu imba iyo ndakwendi nayo mali yawo. But we angatanzi first year hapana munaiziva is it true or not? Nokuti ine vakandiudza vese vanondiziva muno manditi vanozoziva manje kana munhu achiri kouya manheru achibva kubasa achiuya manheru haumuzivika haumuzivika but imba yakaita zvishuwa Malawi yenge yakatongoperawo like dzese dziri kuno yanga yakatopera akaita sei aiva nefamily or aigara ega? Family handinoona tisu vekure tinongotora family toendesa kuMalawi unozogara ega aigara ega. But is it magic mother or it's something kuti imba yake itoriwo kuMalawi? Ndofunga imagic. Imagic kuti angatotora imba 3 rooms orega kutora imayati otora 3 rooms zvakangoita imagic kuti zvingoparara. Imagic Because dai aida imba ingonotora kumayati kumayati kuenda nayo but imagic yakaitika. Ndoda kutanga kutenda kambani yeCollier yanditendera kuti ndinge ndiri pano muzuva ranhasi. Pano pandiri panonzi nekamandama kana kuti vamwe vanoti kamandama inova iri kuHwange, kamandama memorial site inova yakaradzikirwa kana kuti yakashayikira zvakare varume vanosvika 427 mugore ra1972 musi wa6 June. Zvinhu zvinogwadza kana kuti zvinobata zvisingaiti kana uchinge wanzwa history yakaita seiyoyo. Regai zvakare ndiri nemhuri dzese dzakashayikirwa nevanhu vese vari pano. Dai Mwari varamba vaita sei vachikunyaradzai nekuti mamwe mazita ese ari apapa ndivo vanhu vachoni vakashayika mugore ra1972. Apa somewhere here ndo pari kunzi ndofunga ndo yaiva entrance yacho asi migodi ndofunga kare yaingozoramba ichiita ziendana kuenda muzasi. Saka nzvimbo ino iri kuHwange ndichiti zvakare thank you very much to Collier company vanditendedza kuti ndinge ndiri pano muzuva ranhasi. Tichakubata zvakare pachikamu chinoteerera. Saka iku ndokwakuchinzi ndoku1 kuroti location Hwange kunonzi kuphase 1 here if I'm not mistaken. So now taakubuda we're going to Victoria Falls. Chinoya nepapa pafuti chikundobuda neseri chingodero kuti padhuze nepadhuze. Chikuru icho chienda uko chakakurisa kwazoti train station wemwana chinopinda muzese kuye kwatabva kuya kutoona. Sasa ndambochiona ndopata chita kuchinichi asi kuno kwakamirira mabhazi uko ndo kwavari kumirira matransport inoenda kunumber 3. Kudhara zvanzisingadai because vanhu vaingouya vachitakurwa nemabhazi ekambani vachienda
kwaifamba bhazi reford yangu transport yakunetsa